Garai ipapo ambuya. Taurai muchiti simudza bhuku neruoko rwerudyi. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Anonzi Sabina Chimuka. Anonzi Sabina Chimuka. Chidzora bhuku. Sabina Chimuka ndeupi? Simudza neruoko rwerudyi. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Mai Kandawata. Pane vamwe vari kuuya. Ndiwe mai Kandawata vari kupinda. Babebu. Ishe ndibatsire nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsire nditaure chokwadi padare. Dzorai bhuku. Timothy. Mambo wangu. Taurira dare nyaya yako tinzwe. Pamusoro ive dare. Inini ndakamhangara nyaya yangu kudare. Ini ndakamhangara nyaya yangu kudare kuburikidza nemunhu akavigwa mumusha mangu. Munhu uyu akauya natete. Tete vakanomutora kuZhombe namai Kandavata. Vakauya naye kumba kwavo. Vauya naye kumba kwavo. Isusu kumba kwatete kuchinge kwaita rufu rwemwana wemukoma wangu ndobva taenda kuti tinoviga mwana uya. Tichipedza kuviga mwana uya ndobva tagara pasi semhuri kuti titaure matare emhuri tichida kunovakira makuva ana sekuru vedu nana baba. Ndokubva vatete vati hamungade kutsvaka nezvemunhu akafa ipo paine mumwe munhu mupenyu ari pano ari pano pamba pemukwasha. Tikati aiwa isusu sevana hatina kukura nemi vabereki tiri vana vakangosiyiwa saka nhasi uno tadzoka kwamuri kuti isusu tirarame nemi but ava kana muchiti ndibaba vedu isusu vana baba vedu hatina kukura navo kana muchiti ndibaba vedu ini handina pandingatadze kuchengetani baba ndokubva ndatora baba vaya vaya ndobva ndatotaura namai vangu ndikati ah, mama imi ndimi muri kumba kwangu ini ndogara kutauni chindai munogara nani nababa imimi mama munenge hapana pamungatadze kubikira kubikira baba mama wo havana kukwanisa kundiudza kuti munhu uyu asi wemuchi wemumusha medu munhu uya uya ndakagara naye kusvika mai vati ah inini handichadi kubikira munhu uyu ndikati ah manje mai inini uyu ndibaba vangu uyu ndeweropa rangu saka imimi kana makuti imimi hamuchadi kumubikira iye haana munhu anomuchengeta haana kana mwana munhu saka imimi mune vana vakati wandei munogona kuenda henyu kune vamwe vana but inini ndosara nemunhu upi nemunhu uyu ndichimuchengeta anoda kuti ndeweropa rangu inini munhu uya uya akazofa pamba pangu ndobva ndafonera vana tete tete baba vaya vadi vashaika vana tete navatete ava vakati ah, regai tiuye tidi timuvige munhu iyeye ngaasaenda kumochari ndobva isusu tadi tachengeta munhu uya uya ndobva tamuviga munhu uya vakauya nebhokisi ndobva taviga munhu uya uya inini ndichizonge ndasiya munhu aichengeta kumba kwangu akati ah, kumba uku kuri kubvira moto kuri kuonekwa moto uchibva pachi uchibva paguva ini ndobva ndatanga kufamba nana mukoma ah, varume hatifambe tihwe kuti chii chiri kuitika ndobva tanzi ah, munhu wamakaviga mumusha menyu hasi wemumusha mani hasi wemumusha menyu ndobva ndafonera tete tete kune nyaya iri kunoku kuri kunzi munhu uya wamakauya naye makati mimi tichengete mumusha ah, tete ava haasi wepai haasi wemumusha medu tete vakati hakana iye asiri wemumusha menyu neni handisi wechi wemumusha menyu ndikati atete hazvisi zvokuti tikwidzirane mavoice asi tiri kuda kuti tigadzirisane semhuri kuitira kuti mukati memusha musaite chi matambudziko tete vakataura zvavakataura ndobva ndazodhiraivha ndobva ndaenda futi nemhuri yangu pamba pavo tete ndauya iyi ndo mhuri yangu iyi iko zvino izvi ndakakwanisawo kuti nditengewo mota asi nhau iya yandakataura paya paya ndo yandavinga papi panapa ndichikuratidzaiwo kuti mota yangu yandakatenga ndeiyi vakati ako ah, imimi zvamunoti imimi mune muchindibata ndichinzi muroyi ko makazotenga sei mota ndakati atete ah, isusu hadzisi nhema zvatinei tichibata but nhau iriko ndeyekuti isusu totozoshingawo nekushandirwa kuti zvinhu zvedu zvidi zviite asi isi tofanira kubatana semhuri tironge chi chimwe chete takawirirana natete kuti ah, saka imimi chindai munoronga isusu tifambe sechi semhuri ndichibva ndadzoka futi kunana mukoma vana mukoma isusu ndawirirana natete saka tete vari kuti ivo rongai muronge zuva tidi tifambe takatowirirana pane mwana wavo musikana asipo panapa akati hazviri nani tiinde kunana sekuru vari kubuda mumaredhiyo vana sekuru tasvo tiinde kupi tiinde ikoko takati aiwa hapana chakaipa inini mari ndinayo yekumira kuti mhuri zvinhu zvipi zviite zvakanaka ndokubva taronga zuva ndakavafonera tete taronga kuti musi wechina nana mukoma tiinde kupi kupurogiramu iya tifambe. Ndatounganidza chi mari. Tichisimuka musi wechina semhuri tichinosvika pamba patete tikawana tete vasipo. Takati ai isusu hatina, hatina chatinomirira ngatienderei mberi nechi nepurogiramu yedu. Tichisimuka tichienda kuHarare kwaSekuru Tasvu. Tichinosvika kuya kuya kuchinzi anonzi Sabina ari kupi? Tikati Sabina ndivatete vedu asi havana kudii havana kuuya. Kwakanzi ndiye munhu wandiri kuda papi? Ndiye munhu wandiri kuda panapa nekuda ndiri kuona pane guva riri mumusha menyu risiri rani risiri remumusha. Ndobva tadzoka futi kuna tete. Tete tichisvika pamba pavo vana ndobva vatofonera polisi. Kwakanzi ah, pane vanhu vauya panapa. Tikati ah, polisi ichindifonera Timoti uripi? Ndikati ndiri pamba patete takatogara nani natete kwanzi uyai mose kupi kuno kupolisi. Ndobva taenda tese kupolisi kuya kuya tichinosvika chii chanetsa pane problem here vakomana ava vambouyawo here vauya vaine problem yavana here aiwa havana asina handisi kuda kuti ndiinde kwavari kudii kwavari kuda kuti ndiende tikati ah manje tete isusu tisu tine matambudziko saka imimi manje makatadza kusolva matambudziko enyu isu tiri vana takangosiyiwa nevabereki vedu ende vabereki vedu hapasina aripo takatarira imimi imimi makatadza kumira nesu tinomira nani mumusha mune matambudziko vati chava vana vavo vapindira futi munyaya dzipi idzi vakati mai vedu hakuna kwavanodii kwavanoinda isu takati ko imimi vana muri kupindira apa mune ukama here namai ava isu toda kugadzirisirwa nyaya dzemumusha mani medu vana vaya vaya chava vatoti aiwa totogwa pano kana tichigwa hatidii hatigwei isusu ndobva tasvika tete isusu hatichagoni kuti isusu tirambe tichiita zvokunyengererana tete handei tinogadzirisa nyaya dzani nyaya dzedu tichisvika kuya kuya tete vakatanga ku vakatanga kutaura nyaya dzavanga vachidi ndofunga tese tikasvika tikanzi jambai tsvimbo tikajamba tsvimbo tikamwisiwa tika poriji yatakamwisiwa ndofunga tatiripo zvekuma 12 tete ndobva vatanga kutaura zvavaidi zvavaitaura isusu ndobva tati ah, ko izvi zvakutaugwa natete ndezvipi murume wangu abaiwa ye pane nyama iri pamusoro pemba ye nhingi akazofa akadii tikati a ah, tete isusu toda tisunungurwe tiri vana nemi sunungurwai tese tirarame zvakadii zvakanaka tiri ikoko kwasekuru tasvu takaona polisi yauya taona polisi yauya tikati isu hatitizi mapurisa anoda tinoda kuti nyaya yedu igadzirisiwe ndobva taenda mumaoko mamapurisa ndobva pataugwa mhosva dzanga dziripo unzi vane mhosva dzakadai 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 hatina kuzviramba ndobva taenda kumatare edzimhosva inini chandakauyira muno mudare mamambongezi ndakaziva kuti munhu akavigwa mudunhu munomumu ndiwe kwamambongezi Inini handigoni kurarama nemunhu wandisingazivi kuti ndewekupi, ende chokwadi ndave nacho chekuti kwamambo vakwanisewo kuziva kuti vanopatsanura nyaya iyi sei. Isusu chatauyawo muno mudare tauya kuti tizogadziriswa. Anofanira kutungamira kuti azive kuti munhu anoenda kupi, ngatungamire panyaya yake. Kana tichibhadhariswa kwamambo kuti takachengeta munhu zvisiri pamutemo mumusha medu, tinobhadhara, asi nyaya ichigadziriswa zvakanaka semhuri, tibatane tiinde kwatiri kuenda zvakanaka. Tinotenda vedare. Ndanda kuti ndibonzwa kuti imimi ava ndatete venyu chaivo chaivo here? Ndo hanzvadzi yababa vasara. Havana mumwe aripo kana hanzvadzi. Hapana, tasara vana chete naivo tete vari wani. Vana hanzvadzi yenyu here? Eh? Totenda. Ko chii chiri kuita kuti mutaramuke pamberi pavo imuri matete baba masara? Chii? Uri kubvunzwa imimi. Ndandakamirira kuti mundibvumire kuti nditaure. Kana Aiwa kana achiri kutaura saka kuti mundipe mhinduro. Ini handina kuramba kufamba nawo. Handina kumbobvira ndakaramba kufamba nawo. Nyaya ndeyekufamba here kana kuti nyaya iri kutaurwa nyaya yekuti vanhu vaka physically nyaya yekuvigwa kwenyararai Amai, ndoda kuti musazoenda muchindinongedza zvakashata. Kana ndakutaura ndini mambo ndiri kutaura. Imi teererai. Ndoda kugadzirisa nyaya tisingawanze nyaya munyaya. Mumusha munhu akavigwa ihama yenyu here? Hanzvadzi yenyu kai? Ava vana havana vana. Saka e, wavari kuti uyo munhu akavigwa uyo e, ihanzvadzi yenyu ivo vachimuramba kuti haasi iwo ukama. Mwana akavigwa muchamaku ihazvanzi yangu mwana wababa munini vangu munin'ina wababa vangu kutorwa mbuya vangu ini handiti ndivo vakazvara mwana iyeyu anga ari mukuru kwandiri takangosiyana negore Saka inini ndichikura tichikura tese mumusha ndakangoudzwa kuti iye hazvanzi yenyu. Sekera ndakamupindura kuti kana ukati iwe Jotamu haazi hama yako kureva kuti neni handizi hama yako. Hakusi kupindurana kwakanaka. Kana panhu panzi paita dambudziko chinenge chakanaka, imi ndimi vatotarisa kuti ndimi mune nhoroondo semunhu mukuru, handiti? But vana ava vana vaane njere dzinoshanda, handiti ka? Paita munhu apindira mukati akutaura zvichida matambudziko auya zvaiita vanhu vedu vakudhara. Ngatiwiriranei, maigona kugara mumusha nababa mudiki vekwaNyoni muri wekwaShava, hakuna aitenderwa kuzvitaura, handiti? Hakuna aitenderwa kutaura nyaya dzakadaro kuti titi uyu haasi mwana wababa vangu, iye ari mwana wamai mumusha, handiti? Kana zvakaitika izvozvo, sezvo imai muri mwana mudiki, zvaigona kuitika zvikakusiyai muri mundyere dzekungoti aiwa mwana wababa vangu, mwana wamai vangu, handiti? Nhasi uno kana paine chazouya manje chichinzi chiri kukonzera kuti zvakati, chaakuti a ah, inini kukura kwandakaita vana vehanzvadzi yangu, ndakakura ndichingoziva kuti murume uyu ihanzvadzi yangu, saka ndakamutora ndikamuviga mumusha, handiti? Aisi mhosva yenyini yekunzi makavigirei munhu mumusha iyeyi, handiti? But munofanirwa kuvatora ava vana kuti ah, kana muine kwamazvinzwa chave chigondora chaachimombe gogo, handiti? Mobatana nevana vehanzvadzi dzenyu, vana venyu vasapindire munyaya dzenyu nevana vehanzvadzi dzenyu. Vari kupi vana venyu? Musapindire munyaya dzevanhu ava, manzwa? Muri kuzvinzwa here zvandiri kutaurirai? Ndoda kukubatsirai. Musapindire munyaya dzevana vehanzvadzi yamai venyu navatete vavo, handiti? Imimi vai vanhu vari neutral, nokuti hapana pamusingazoda ava vakomana, hapana pamusingadewo futi chi mai venyu, handiti? Hamugone kusiya mai venyu vachishungurudzwa nana sekuru venyu makavatarisa, handiti? But nzira yamunotora manje ndeyekuti vana sekuru, muri vana sekuru vedu, tinorwadziwa nezvamunoitana namai vedu, handiti? Nokuti tiri vanhu venyama. Kuti tikusiyei muchiita izvi mai vedu takatarisa, ana sekuru, hatina hedu zvatinogona kukuitai, but zvinotidii? Zvinotirwadza, handiti? Maona kuti muri kutsiura vanhu nenzira yakakura yakachenjera, handiti? Hatina zvatinogona kukuitai, ihanzvadzi yababa venyu, nditete venyu, handiti? But zvamunoita ana mai vedu ka zvinotirwadza, ana sekuru. Ko munodii kushandisa nzira yakati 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 yekuti mugare pasi sevanhu vamwe chete, muronge, mugadzirise zvinhu, handiti? Imimi matozvidii? Mazvibvisa munyaya yacho. Nyaya iri kutaurwa apa, kana iri yechokwadi yekuti munhu anotora munhu woviga mutorwa mumusha, ingozi, handiti? Ingozi. But ndoda kunoona manje kuti ngozi yaparwa sei, ngozi yatorwa ichiuya mumusha sei. Manzwa nyaya kutaura namai avo? Ndakakura ndichingoziva kuti nhingi uyu akanga akandisiya negore, iye ari mukuru, ari mwana wababa vangu namainini. Gogo vakabereka vasiro mai vavo ka, handi? Mazuva zvavataura, munhu akaberekwa nevamwe mai vatinoti gogo, zvinorambika here kuti mai ivavo vanogona kunge vakaita upfeve mumusha vakabereka mwana wavo, asi zvainge zvisingade kuzivikanwa? Ndo zvatakakura, hakuna munhu aitaura kuti mainini, chitaura mukadzi wababa. Ukutaura kuti uyu mwana uyu asi wemuno mumusha uyu, yaitori mhosva yekuti iwewo wacho unenge uchizviti ndiri mwana wemumusha imomo, waigona kubatirwa demo kunzi afukura hapwa mumusha, afumura musha wangu. Maiti mukatongwa unzi wafumura musha, awaimudzoka mumusha imomo usina kuripiswa mombe, handiti mapanzwa? Saka nyaya idzi kana dzichiitwa veropa rimwe chete kwavo, handiti? Imi muri vana vakaberekwa, handisi kuti regedzai mai vachishungurudzwa, but hapana pavanoshungurudzwa nemwana weropa ravo e, kungatozoshamisa kunzi haa vashungurudzwa, kwekuti mopedzisira maakuendesana kumapurisa, mopedzisa muchiviga chokwadi, nokuti chinosara musina kuchiziva. Mangwana mozodemba kuti mugoona ana sekuru vaya vaida kuti zvinhu zvigadziriswe izvi, mai venyu vachiramba, endi varivo munhu mukuru aripo. Vane zuva here ravakazotaura nevana vehanzvadzi dzavo kuti vakomana, muchiona kana chiri chekuti ndozvazviri, ini handingazvirambewo hangu, asi kukura kwandakaita vana vehanzvadzi yangu, ndakangokura murume uyu Iri hanzvadzi yangu yakaberekwa nagogo mukadzi mudiki wababa vangu akanga akadai akadai akadai. Handiti masenemu avo akanga akamira sei? Ndiri kuda uyo anga achimhangara nyaya mudare. Pamusoro yevedare. Eh. Inini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handina senemu yandakambobata yababa ava. Madzikoma ako aripi? Ava vari pano. Vakomana ndoda kutaura nemi tisingatendererani ndokuti tibatsirane. Mukauya kwamambo tofanira kuudzana chii chokwadi chinoita kuti tese tigozonobuda tozotendana mangwana. Handiti nyaya haisi yehondo, hondo haina zvainogadzirisa. Nyaya ndeyekuti vatete muri vatete vedu kutanga kukuzivai tichiberekwa kusvika nhasi muri chii dai muri murume ndimi baba vatingada tichiti baba vedu vatasara navo tichirevani tichireva imi hamugone kutiramwa nokuti tauya nedambudziko idambudziko ratiri kutaura vateteri mukasiya musina kurigadzira dambudziko iroro richazostrecha kunosvika kuchi kuvana venyu kuvana venyu rinouya sei nokuti isusu veropa renyu tinopedzwa nengozi iyi vana venyu pavanenge vakuda imi through isusu vana vehanzvadzi dzenyu handiti havatiwane nokuti tinenge taparara saka dambudziko iri kamoto kamberevere kakapisa matanda mberi nyaya tinayo pano tete ngatiigadzirei apasi apasi kunanganwa huroya kuviga munhu uroyi here nhaimi dai wanga uri uroyi wamuri kuvananga izvozvi chekutanga ndatokurovai kudhara handiti but muri kuti munhu uyu akavigwa mumusha uyu patiri kufamba pari kunzi munhu wamakaviga mumusha haasi wemo zvinofanira kurambwa here izvozvo zvinotsamwisa here kuti ndingatoita bundu rekuti handidi kana kunzwa nyaya iyoyo hakuna zvinhu zvakadaro vazukuru avo ndovandikuda kuti vape advice kuna mai vavo nokuti ndo vanenge vachivati imwe hamuende ikoko imi handiti hapana kwatiri kuenda vasikana Mai kana chiri chokwadi chekuti makaviga munhu mumusha asiri weukama hazvingave zvinhu zvakambonaka mama. Zvinoda kutogadziriswa. Saka mune laki rekuti hapana chenyu chamuri kubhadhara. Vari kuda kubhadhara mari idzi vachiita zvinhu izvi. Vana vehanzvadzi dzenyu imimi kungoperekedzera kuti ichokwadi takaviga munhu mumusha umu uyu. Akaurayiwa here munhu wacho? Ndo iva vasikana ndimo andiri kutaura nemi. Akaurawa here munhu? Pakanangwa here huroyi mai kunzi mai makauraya munhu? Vakanangwa huroyi? Eh, eh huroyi hunouya pekuti vanenge vakuramba. Eh. Nyaya iyi isati yatanga kutagwa zvekuti sekuru J Dora vakashaika. Eh. Vagogo vakatombovingwa nematemo nevana hanzvadzi yavo. Ndevapi vanongedzei apa? Ava mama, mumwe wacho ari panze title sina. Ngavapinde mudare vese. Vakatovingwa nematemo. Ndati ngavauye mudare vatwe vakanga vachivavinga nematemo ivavo. Ngavauye mudare. Garapo iwe apo apa. Garapo. Pakati apo. Mukaenda kunze kwedare mukufanira kuve mudare zvozoshandei? Kana tatsamwisana zvinengei munoerei varume vana moyo nyange tikatsamwa zvinengei kutambisa nguva kubatirana zvombo nokuti hazvina zvazvinogadzirisa hatini mapona Hakuna zvazvinogadzirisa kunze kwokutongoramba dambudziko riri chi riripo. Kuchirungu manje inenge yakunzi extortion. Handi mapanzwa? Charge yachona inotoveko kumapurisa. Extortion. Kureva kuti makubatira munhu zvombo kuti munhu abvume zvaasingafaniri kunge achidii achibvuma. Dambudziko renyu nderekuti mumusha mavigwa mutorwa. Kana ini samambo handingambozvida izvozvo. Mazvinzwa? Inini pano pandiri pano nyange ukanzwa fira pamba pangu handiti chekutanga unotakurwa woenda kumochari handiti ndakutotsvaga kuti. Hongu akanga achishanda pamba pangu kana kuti akanga auyawo padare pangu, akanga auyawo pamutambo pangu. Munhu uyu ini handimudii, handimuzive. Handiti ndoita maprocesses ose mamwe anozopedzesera amumaoko ehurumende munhu handiti saka nyaya yangu ndeyekuti ndinoda gogo kuti munhu wamakaviga mumusha mumusha umu eh, hanzvadzi e, yenyu haina pavana ava kana pasina kufamba mese pamwe chete muchinotsvaga makabatana semhuri chinove ndochikumbiro changu chandiri kuda imi mazoenda kwaTasvu handiti madzoka kwaTasvu mavaudza gogo nyaya yenyu kuti muione kuti haisi nyaya yekutamba chinokuitirai mapepa pano handi manzwa nokuti chipini ichocho chekuti munhu unotora munhu zvapano ndikuona benzi richifamba muroad umo rafa apo ndoti a ah, ndanzwa tsitsi stereki torai munoviga kupurasi kwangu hakuna zvinhu zvakadaro ndinenge ndaita chinhu chakanaka zvisingaite pasi pei pezuva handiti but mangwana anonzwa benzi raakunditi wainditora iwe uchinondiviga mumusha mako ndiri ani wako handi maona nyaya yachona painouya saka iye zvino zvichine vanhu vanomhanya mhanya vachibvuma kuti toda kuzvigadzirisa ngatizvigadzirei tete kana makanangwa uroyi ndiani aikunangai uroyi pavarume ava chinyararai zvakaitika here shamwari wamhan'ara iwe ah. nokuti panoitika chunhu ini chandinoda ndinoda vanhu vanonditaurira chokwadi panoitika zvinhu zvakadaro vanhu tinonangana handiti tinonangana kana kwedu zviriko but kana tasvika pekuti takuda kugadzirisa zvinhu muchiri kuziva here munhu wandakati iwe mananga amai muchivapumha uhure pano mananga amai huroyi vaya vaiti vari kunyengana nemwana mudiki amai ava pamba apa vakazodii ndikati munovarambidza here nyaya yamauya muchitaura pano inyaya yakakura yainga ichitaurwa nevana ivavo vakabereka vana mumusha baba vavo vasati vafa manzwa ndobva kwanoitwa vana tu mabhuradha kwekupedzesera vevamwe baba vakaberekwa baba vavo vari vapenyu vakavarera for 30 years handiti mai vaya ndokuzotora vana kunovapa kuvaridzi vavo kuti a ah, vana venyu ava ndabwera navo ava tengani vana vana mm. eh, muri kunzwa nyaya ndiri kutaura but vana vanzwa izvozvo kuti vana vaya vamuri kurarama navo mabhuradha ayaya avo baba venyu havasiro baba vacho zvakavarwadza ndobva vauya kuno kudaro ndakavaripisa mombe Murunzwa zvandiri kutaura kuti iye zvino mataura chipini chenyu chese chabuda pachena. Amai ava zvamakaita imi mai imi hazvina kunaka. Varikuda kuti vana ava vanhu vachinjwe sei name yababa wavo kuitira mabenefits ababa vavo kuti iye zvino mavaratidza kuna baba vavo chiendai kuva baba vavo ngavaende hapana chakaipa asi sei nemu yababa vedu ngaibve kunani kwavari ndikati ee ndizvozvo ngaibve imimi kana makavananga uroya taurai ndikupei mutongo izvozvi pamusoro imama eh. inini ndofunga pakanetsana vakomana ava natete ndakatofonerwa ndini nevazukuru kwakanzi sekuru kunoku kune nyaya eh. vakomana ava vari kunetsana nani natete mm. ndakataura navo pafoni ndikati chiregai kunetsana isusu kana tiri semhuri paine zvamunee muchibata imimi hatina chatinotaura nemuromo ngatitsvagei pekunodii pekunobatsigwa tikaungana takabva tikaenda pana madzibaba anonzi Tinashe wepapechwe semhuri tikadai tikasvika paTinashe paya paya vakabatiwa tete avo vakanzi imimi mai makwara nemurume wenyu makaenda imimi makatsvaka zvinhu zvenyu zvokutsigisa musha wani wenyu asi zvinhu izvozvo ndozvakupanduka muvana ava chi nhasi izvozvi pane mupurwa unobva pano uchienda kwalozano nditaura zvaitaurwa nemuprofita zvekuti muprofita iyeye aripo aitaura zvipi izvi izvi hanti muri kuona vakagutsikana vega vana ava ndakanetsana navo futi ava ndakati kwemi mamuchirambei imi sei muchirambira vabereki venyu ivo vabereki venyu vachidi vachibatiwa ndati pane nguva here yamakati kuna vatete muroyi Totenda mambo, ndosaka mombe, ndosaka patotaugwa. Hatirambi mombe nehwai kudare rangu, hatirambi mambo. Handiti ka takuda kuenda panyaya yekuti chakaipa ngachigadzirwe. Chokwadi ichocho, hatirambi. Handiti takabatana vatete, tine urombo. Dare rikaitwa tiri tega tega pasina murandutsiri, hatina kwatinenge tichienda. Saka takukupai mombe yenyu yataurwa nedare. Chokwadi. Takupai mombe yenyu tete. Donzo redu nderekungoti ngatitsvagei kuti munhu akavigwa mumusha umu ndewekupi. Hamusi imi munofukura munhu, panoitwa process yekuti munhu abviswe mumusha mevanhu. Handiti abviswa oendeswepi? Handiti kana isiri hama yenyu, ngaabviswe mumusha tichitevera tsika dzenzvimbo yamambo iyeye. Handiti ndiye anotiudza kuti kana paitika chipini chakadai pasina hama dzacho dzinozivikanwa, tinodai, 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 totora munhu uyu ovigwa pamabonzo ake, tomubvisa pai mumusha, toitei chekuchenura musha. Umambo hunenge hwakuita izvozvo. Handiti mapanzwa? Ini ndanzwa nekwaona makuva achicherwa maini, painoda kunovisa maini ndinoendako ndini, ndosvika ndoti asina hama dzashaikwa hama ndangu e ndangu kwakadombo ndai ndine 5 andaiti itai apa, mudai so apa, kana madai apa itai so apa, modai modai apa, right. Imi ndakutorai samambo, vashaya vanhu ndevangu ini mambo mudunhu mangu, handingasiye muchirangwa kana kuitiswa zvinhu zviri kunze kwechivanhu nekuda kwekuti hama dzenyu nhasi hadzisi kuzivikanwa. Inini samambo ndaramba izvozvo, asi ini handisi hama dzani, handiwapona. Ndatopedza chivanhu samambo. Ndiani anomukira ngozi kuna mambo? Hakuna. Saka ndiri kuda kuti veduwee, batanai paukama. Ukama hugezwe varume, ndoda kukuudzai, zvekupeterana maoko izvi nekudai dai hazvishandi. Ini ndinoati makuna kuna varume, ndoda kukuudzai, ukangondiratidza kuti wamirisana nemunhu mukuru kwauri uchitaura zvisina basa, mombe handimapoa. Saka handidi zvinhu zvakadaro. Chinhu chakanaka, munhu mukaona makundikana, endai munopotera. Zvechivanhu zvinoitwa namambo. Hakuna mambo angareverere kuti ngativigei munhu isiri hama mumusha. But amai avo ngativateererei, havarwari ava amai ava. Dai vairwara havaibereka vana vavo ava. Handiti chii chakaitisa izvozvo? Isusu sevanhu vechivanhu tinodziziva tsika dzakanga dziriko. Varume, ndoda kukuudzai, vamwe muri vana vatabereka. Handiti nyaya yakanga iripo ndeyekuti mai vakauya mumusha vanzi ndiri kukudai, zvainzi kuzuva sanzu nemarara aro. Zvazvaireva, uchitora nhasi uchitonoroora mwana iyeye akutodeedzwa kunzi mupamombe. Mapanzwa zvandiri kutaura? Mupamombe iyeye aitonofa achinzi mupamombe mumusha. But kana vobatisana hari vemumusha imomo, handiti maizoiona kuti hari yekwamupamombe ikasvika pana shava inonzvenga? Handiti mapanzwa? Pamombe aiwa aiwa aiwa, ikasvika ponzanzi, ah, tisvitsirei wako. Handiti gara zviye mahamumweka imi, tisvitsai kunani? Iye anotoziva makodzi. Ndo zvaivaka ukama hwevanhu. Handiti izvozvo zvaisunungura pasi? Iye zvino sekuru venyu vakanga vachideedza murume iyeye kuti mwana wavo, handiti vakararama naye, vakatomusiya iye ari mupenyu mumusha. Dai akararama nemi, musi wavakanga vafa ndo musi waibuda mumusha achisundwa kana iwe iwe, achisundiwa zvakasimba kuti asatodzoka zvachese. Ngozi zhinji dzamuri kuona dzisiri kuripika mumisha medu, handiti dzinouya pakuvanzirana? Chinhu chakangonaka ndechekungoziva kuti mupamombe ava ndimupamombe, mai vamupamombe ava, mukoma uyu, vakazoroorwa nababa vedu, ndo pakaberekwa mukoma Peter, pakaberekwa sisi Joyce namaidei naningi. Handiti? So kana taakuita zvivanhu zvemumusha, vekwashava ngavatungamire dare. Totosvika itoto, ini ndiripo semukoma, munongotisuma kuti ah mukoma taakuita chivanhu pano. Handiti? Zoti ah no ana baba mudiki hapana chakadii chakaipa. Muri kundidawo kuti ndinge ndiripo here? Aiwa mukoma garai zvenyu. Handiti? Tiri kutaurirana zvinhu zvekuti vanhu vasabve patiri vachibvunzana kuti chii changa chichiitika paya. Handiti? Aiwa hamuna kumunzwa achitotaura paya here pamombe wachona here? Ati ah ndiye atova pakwahedhi hapachawo paya kana ah, munhu apinde intuniki mukati kudzika dzika handiti mapawa gogo havana kuviga munhu semutorwa mumusha mwana wavakararama naye upenyu hwavo hwese kusvikira afa handi munotinzwa wakomana kusvikira afa ari mumaoko mani noti ukaona munhukadzi akunoviga hanzvadzi kuratidza kuti hapachisina umwe munhu aripo kune vamwe here ana baba mudiki varipo vakomana ndo baba venyu vasara mukavadzinga muzvinhu zvenyu muchiti nokuti isusu vanhurume tichiri tiripo inhema hari dzinofamba nemuronga wadzo saka nyaya iyi iri panapa iyi nhasi munogarepi Ndogara kumusengezi. Muri kumusengezi. Ko vamwe? Kusanyati muri kupi? Kunyimo. Kunyimo. Ndopandakadzidza paya. Panyimo. Ma 8 something. Ichiri kunzi apatopo pachikoro paya. Eh nyaya chivanhu chekumba kwenyu ndochekwedu. Handi muri kuramba kuti munhu mutorwa avigwe mumunda nesuwo hatibvume. Saka zvakadii? Ndozvichivanhu. Asi hatizotendera manje kuti nditsamwe zvokuti ndakunobatira vatete eh, nhingi. Ezvino kuti vataure chinhu vakasununguka. Havazotaura vakadii? Vanofanirwa kuti vasununguke. Maidei huya kuno, iwe Ruth huya kuno. Nditaure nana sekuru vako uchinzwa kuitira mangwana. Ndinozonzi ndakataura zvakaipa nemwana wehanzvadzi yangu. Handiti votaura mashoko avo vakasununguka. Vakomana kana dai ndiri ini handaiviga mutorwa mumusha nekuziva. Kana pabuda dare rakadaro tabatsirika. Maribata papi nyaya iyi? Handiti ndivo vototungamira hendei vozoti ah manje ndikatungamira handizive ka. Chindiudzai zvakaitikira papi? N'anga dzatiinadzo nhasi mabusiness persons. Don't forget that. Muno ndo munobikwa n'anga dzechivanhu. Ndibatisisei, ndikubatsirei. Handiti ndikangokutarisa moyo kuti haa moyo vane gwama moyo, handikusidurudze pandiri kusvika ndakupedza. Ndikataura newe handipedze nyaya yangu ndobva ndakuisira chiga mangu mberi. Vatete ava mukanonoka navo vakomana, please ndapota zvangu. Moona munhu akasvikirwa akuchema misodzi kuti haa n'anga yakatochema. I'm sorry to say this but I have to say it out in terms yekuti muno mamambo ndo munobikwa zvese. Handiti ndisu tine n'anga dzinopa vamwe uroyi. Isu toita n'anga zvekare dzatinoti tikatsamwiswa kuti moyo vapuhwa uroyi hwakakurisa kudarika hwangu, ndonotora imwe inoti torerai moyo vasare vasina chunhu, motorerwa. Handiti totora uroyi hwenyu mosara musina. Handiti zvese ndezvamambo. Handiti mese handina kwandokurasirai zvekunzi anobva kusanyati anodii neuso ndisekuru vangu vane tsamba iyi vari kuchemera munhu akauya kuzotongwa kuno kudaro kuti dai mama ita kuti auye kuno handiti asi kana takutaurira patati ah sekuru hatina muganhu apa iye tisina muganhu zveshuwa hatina muganhu Gambiza Hills ndo muganhu wedu pamachipisa paya but havasati vabvuma tiri kunetsana navo kusvikira tazoita njere dzekuti aiwa toda kuisa umwe mambo ekupi ikoko handiti pachedu asi tichateerera tonzwisisa nyaya yavo kuti sei munhu uyu abva kusanyata iwe takutonga noti uri kuno kumusengezi kwedu munhu ari kumhan'ara nyaya ndiyo anotaura mambo wake zvamunetsa kana munhu tichimutora kugoko tichimutora tonomutora ouya ozotongwa handiti saka zvandiri kuda vatete ndimune mashoko ose andiri kutaura vana vehanzvadzi dzenyu ava handiti. Ndoda kuti vakubhadharei mombe yechisoro chavakakuitisai kuti muve nechisoro navo. Vana vakakura muchivada sevana vehanzvadzi dzenyu, handiti? But iye zvino kana kuvaona mamusingadi, inini seumambo hatidi vanhu vanoparadzaniswa nemuromo. Muromo ndo unopara mhosva, muromo ndo unopedza mhosva. Vatete, ndoda kukudzoserai kutangidza matare, handiti? Maenda apa nedare makatungamira, vanga toita kudada nemi avo, kwete kuti vaende kun'anga vachiti vatete muroyi, vatete makabatwa nemupostori. Mupostori iyeye, mupostori iyeye imhandu kuna mambo, handiti? Kwanzi nyange vakanzi vanoroya mai vako, tsvagai nzira dzekudii, dzekuvatsuudza nadzo. Vatete, hatifare kana tichitaurwa kunzi nemunhu anotaura kuti vatete vedu muroyi. Hatifare. Ndiani wamakambodya? Ndiani muchitaurira ivo? So that munotanga mavatora kubva kwavari muchivaisa mamuri, move navo, makutanga kuchivabatsira. Vatete, ngatifambei. Muri baba vedu, munofanira kuve baba vedu vatinovimba navo, kwete kuti tirwiswaniswe nemadzimambo. Ai, handi mapawa. Saka ndiri kuda kuti mubhadhare mombe. Mabhadhara mombe, hwai yangu ndaiona kuno, ndoziva kuti haa, varume ava vakabhadhara. Mopinda mudare. Mapinda mudare, handisi kupinda dare rekuti ndikupei n'anga, handiti? Mungadai makatanga naizvozvo, nyaya iyi inogadzirisika papi? Vatete, ndiri baba vedu, tinoda kuti tiende kuna mambo, tikumbire mambo kuti vanotibatsira sei munyaya yakadai pasati paparwa mhosva yekunongedzana nongedzana, handiti? Ezvino ndazopinda munyaya yenyu manje, ndakotanga ndatsvaira marara arimo mukati mayo, so that ndokusiyirai dare rakadii, rakachena. Mobatana navatete. It's an order from this court now. Motorana, moenda apo navo vazukuru venyu muinavo, vachiteerera kuti mai vedu vari kunzi chii. Mangwana ivava vazukuru avo ndo vanenge vachituka mai ava kuti imi takamakudhara mhani nevana vanzvadzi dzenyu tichiramba mhani. Ei ei, vakupara mhosva vanavo. Batanai. Yemari yamuchazodya imimi futi. Batanai, mufambe munzira imwe chete. Ivava muchivakurisa nzira. Vasikana ava, vasikana ava ndimai vedu, ndibaba vedu, imi ndimai venyu, kureva kuti imi muri mamai mese makadai kune vanasikana ava. Havafanirwe kupinda munyaya dzenyu, kumira pakati kudai. Vakamira pakati apa, pane shamu kwamambo apa, handiti? Apamirwe, vanenge vachiita zvokudai. Mukaita kuda kufamba muchienda, ah, sekuru, ina handimo, taurai tichinzwa. Hadzikurirwe nzira, nzeve ndo dzinodii, dzinonzwa. Saka vana Moyo naama Moyo, batanai, dare nderenyu. Mombe yavo munovapa rini? Kana kuti $300. Pamusoroi. Yes. Inini handina chandinoramba, asi chandaa kutokumbirawo mudare ndechekuti isusu hatichagoni kuti tiudze tete kuti handei pakati, toda tisi tine dambudziko, ivo havana dambudziko. Saka ivo kuside kwavo vari right. Inini zvese zvataugwa mudare ndobhadhara, asi chandiri kukumbirawo mudare, Uri kugova dare, uri kudivhaidha dare. Sei ndiri kudaro? Ndati mauya muno kuti ndikubatanidzei natete, handiti? Akona kuramba makavasiya kunze. Ezvino ndo vakutotungamira dare racho, handi mapanzwa? Hapana pamunotananga dare, vakomana, kana kuti ndiuye ndibvume kuti ndakukuitirai dare paine munhu mukuru weropa renyu aripo padare asipo. Sei asipo? Mondiudza chikonzero chekuti haapo, nekuda kwekuti haa, murwere, kwete avo vanofamba vachizvifambira. Ndovada mudare, handi mapanzwa? Vakusiyei ivo mavachenura, ivo vakuchenurai, handiti? Dare iri rikasara riri panzira risina anoritungamira, chandafarira chavataura mwana wambuya vadiki vaya, vaya vakazenge vakadai, ndo vakabereka mukomana uyu. Kana mati mukomana uyu haasi hanzvadzi yenyu, kureva kuti neniwo futi. Imi makabva matsamwa naizvozvo kanti aiwa vari kutaura mhinduro chaiyo chaiyo yepachivanhu. Kana maramba uyu murume uyu kuya kuti muri kutoramba neni. Imi maifanira kuzovapindura muchiti chii? Tete, zvimwe tinogona kutadza nekusaziva, nekuchenjeresa, muchizvipa mhosva. Mukaona munhu wamaendera atsamwa, anodzorwa nemhinduro nyoro. Vatete mungatotsamwa so zvamuri imi amamoyo. Munongoziva ka vaera moyo venyu ka kuti ah, tinovhunduka tikanzwa zvakadai dai. Handiti muchitaura navatete venyu imi munoudza kuti vatete vangadai vakanditiza ava ndovaenda kun'anga neni ava ndovaenda neni kumupostora ndiinavo vatete vangu kana mota ikamira ndinotomhanya kunovavhurira dhoo. Ah, wati ndachembera zvekutotadza kuvhura dhoo here moyo? Kuti aiwa vatete haa ndichivavhurira dhoo ndivatete vangu. Tiri kuda kuti dambudziko ratiri kufunga kuti idambudziko ripere, handiti? Saka ndoda kukumbirisai muchibva pano, itai zvose zvandareva. Kana muchienda kun'anga, regai kuenda kun'anga dzenyu dzekudzimba, handiti? Wabva pano tete, munogarepi? Kukadoma, handiti? Ee, muri muno mudunhu medu, ndekwedu kwese. Munouya saizvozvo, mambo tauyawo, tine dambudziko iri, tingaritangire papi? Hongu, maane munhu akakuudzai akadii akadii akadii, batirirai mashoko, handiti? But n'anga iendwe imwe chete, mupostori aendwe umwe chete, handiti? Panonoita vanhu vaviri vanonotaura zvinhu zvakasiyana nezvakataurwa neuyo, but zvevanhu vaviri zvakafanana, handiti? Ndizvozvo. Hazvireve kuti munhu atanga kuuya kuna mambo kuzomhan'ara ndiye ari right. Dai uri right ndisina kukuripisa mombe kuti bhadhara chii, bhadharai vatete mombe yekuvananga chi uroyi kana kurwisana navo sababa venyu. Munotanda botso, ndokutaurirai. Kana muine nharo neni tonyorerana pasi kuti hamungaripfeke here masaga nenyaya dzacho dzamuri kutaura idzo. Hapana anozoapfeka masaga apa maakunyara nyika kuti ah, manje vanotoona ndakapfeka masaga. Maakuregerera ngozi ichidii ichitotanda mumusha. Saka handidi izvozvo. Mukange mauya kuno, mauya kutsime, munofanira kunwa mvura mopedza modzokera kumba makachena. Chinonzi kuchena kubvuma mhosva kuti haa apa shuwa takatadza mambo, tinovabhadhara tete. Mochibatana nokuti munhu kana aripiwa, handiti hatisi kuti tiri kumuripira kuti timusenzese, aiwa, imhosva inenge yatoparwa, handiti? Vanotsamwa muchibata matemo siyai, handiti mapanzwa? Zvakafanana negurwa, handimozvati gurwa makumbo anodambuka pariri kana ragumbuka ndoanorwa. Ndimi masoja agogo avo nhasi uno wangu achiti ko ndinochemei ini kubereka ndakabereka vasikana vangu ava. Munavo vanakomana? Munavo tuka? Eh. Asi hauna zvaunondiita mhaniwe, enda mhani kwamwoyo ukada kuona varume mhaniwe. Ndikavadeedza panapa havana havawane pekudii pekugara. Unondiitei iwe? Ndozvaiita mai vangu. Eh, mai vangu vaiti ah kwawakuda kuenda kumwana iwe. Ndikataura nevakomana ndinotya. Mai vangu amadhuweni ndozvavaiita. Chinzwa kana vanyanya kutsamwa iwe fonera mukomana mhaniwe. Ndikafonerwa ndobvunza kuti vambopinda here muyadhi menyu amai, konzi ee, ndobva ndati haa horaiti zvakanaka. Nyangwe ndikapedza 2 months ndisati ndaendako, hondo iyo inosvika ichidii ichitanga. Ndakanzwa kunzi wakatopinda mumusha mamai vangu. Ndopavanoti pavanohwanda kana zvinhu zvaipa. Zvino wakavapindira pavanohwanda iwewe. Waida kuti vaendepi? Taura kwawaida kuti mai vangu vadii? Saka ndozvanoda kuti vatete ava vaite, musarase vahama dzenyu. Handiti mapaona, batanai navatete movapa mombe yavo, mokumbira ruregerero. Mombe yavo inouya through this court. Handiti ka? Ndovadana vatete, sunungurai moyo. Ndozvinotowanikwa kana chinhu chisina kufamba zvakanaka bedzi, panototukanwa. Handiti muri kuvaona mambo munin'ina ka wangu ini, but kana vatsamwa ka totovatendera kuti haa mambo vatsamwa, totoziva, handiti? But achipedza ipapo Kunditsura kuti apa hazvina kufamba zvakanaka mukoma apa. Handiti? Takutotaura zviya kuti vana veropa rimwe chete. Vana veropa chi? Mukaona muri hama nehama muchipfundirirana zvekuti unoswera wakatsamwira hama handiti what about mutorwa unotouraya handiti saka inda ndichikumbirawo mambo mm. kuti shuwa ndokumbirawo ipapo darewo ndinzwisisewo sechichemo e, isusu panhau dzedu dzese kuti tidzifambise chinangwa changu inini ndechekuti munhu ari mumusha mangu abve saka ndinohaasati akubva ah, ndiri kuti nhau dzedu isusu tichidziita dzese chinzwaika munopindurwa neni eh. ndati hatisati takuti munhu ari mumusha mangu abve ndiani kufunga kwako iwe angataure chokwadi vatete ava neumwe munhu angataure chokwadi choukama hwavo e, neumwe munhu akafanana neni nyaya yatiri kuda imimi chekutanga vana moyo ivai mainnocent people munyaya iyi handiti fambai navatete ava kwamuri kuda kufamba muchifamba muchitsvaga muchifamba muchitsvaga muchifamba muchitsvaga mukaona maresults amuri kubuda nawo kuti ah maresults ari kubuda apa ano ah, chiunzai nyaya kunana mambo kuti ana mambo toda kubatsirika nyaya yedu ndochimiro chayakaita munotibatsira sei isusu hatichashandisa n'angawo dzedu dzino idzi kune vezinata Handiti kwatinofonera kuti veduwee mumusha mangu maita dambudziko rakati. Takuda n'anga dzisina munhu anodzinongedza kuti iyi ndeyaningi, iyi ndeyaningi, iyi ndeyaningi. Vachiuya vatibatsirewo padare. Munoudzwa rimwe dare rekuti munopedzesera mese maakuti a a kuizvi zvambinge zvabva papi. Handiti mapanzwa? Right, ngatitii handikuzivei mauya ndobva ndati nhai ana moyo makurambirei baba vakavigwa mumusha menyu munoitei ndoda kukudzai matare varume zvaanoita vana moyo handikuzivei vana moyo hondo yamaakurwa nababakadzi wenyu ndeyeyi ko baba akavigwa mumusha muri kumurambirei ndimakanga mamubereka here handiti ndino muchibvunzwa nen'anga motanga kurongerwa dare rakachena handiti mega motanga kuti ah, ko peter wandiri kuona apa akanga ari ani konzi mobva mati ndibaba vedu e ndiri kuona ari mukuru kune munhu wamuri kuramba mumusha umu handiti akaberekwa so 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 haana kuberekwa mudumbu rimwe chete namai vambuya venyu imi akaberekwa so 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 iye ari pachinhamba chakati akadai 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 zvinowanikwa saka iye zvino ngatichichenura nayo titangidze dare dare rikatanga nemuromo rinopedzisira rakadii rakanaka because tese tikabatana taakutsvaga munhu anotibatsira Imimi kana musina kugutsikana pese mouya kuti ah mambo tatiraya kufamba asi hatina chatadii chatagutsikana nacho. Takangoramba takabatirira pekuti uyu munhu uyu akadai akadai akadai. Handiti topindira kubvunza kuassociation yanaZinatha kuti veduwee kana pakadai zvii zvinofanirwa kuita. Handiti ini ndichakupaiwo imwe n'anga yechikadzi handiti ka yopouyawo irove dare mumusha menyu handiti tinowana chinotidii tinoda munhu wekuti akaisa dare handiti ka aisa dare tobvunzana kuti rinobatsirika sei handiti mukanzwa akati vatete ngavaurawe mobva vati aado haasiro matare atiri kuda kana ndichiti ari kuti vatete ngavaurawe munhu uya uya ari kuuya achinotaura zvinhu zvekuputsa musha wevanhu mm. seumwe sevamwe yandataura panapa yekuti vanhu ndo vaakutotongwa nenyaya yemukadzi wemunhu kunzi mukadzi wemunhu akahura asi vari kutongwa vanhu vepamanext door okay handini wapaona saka iyoyo vana moyo ngatichibatsiranayi handiti mbudzi kunoberekera pavanhu kuti idzingirwe chi imbwa ndiri kuzvipira seumambo kuti tikudzingire imbwa. Tione kuti vana vaberekwa nembudzi vanokura sei. Handiti? Eh. Asi ndinoda vanhu vakabatana ka. Ndokuti tishande. Nokuti tikangoshanda tisina kubatana zvatataurira imimi zvamataurirwa imi zvamunoti zvakanaka ava vatete vanenge vachiti zviri wrong. Zvanzi zvakanaka kuna vatete imi mune muchiti zviri wrong. Dare iroro rakadhivhaidhana kudai haribude. Handiti? Saka veduwe ndoda kukukumbirisai kuti ndine 19 minutes kunhu kwandiri kuenda its over 30 kilometers saka ndoda kuti ivo vachigara kupedzisira wokupedzesera kana achinamata ndokunonoka kwandingaite ndinongoti achipedza kunamata indichidii ndichisvikawo handiti ameno mamune mubvunzo inini chandandichida kutaura mambo wangu ndechekuti Handizivi vanhu takasikwa zvakasiyana siyana. Yes. Kune umwe munhu wekuti akaudzwa chinhu izvozvi angona uchiramba pane vanhu. Handi muri kuona. Isusu tichipedza mari. Imari inenge ichishanda. Yeah. Ende ite tichisafa. Mumwe munhu ari chi ari right. Saka ini ndiri kuti iko zvino izvi kana tichiita matare edu tokumbirawo kuti mudare mamambo tikapiwawo chero mupurisa patinofamba ave aine witness eh, ave witness yezviri kudii yezviri kutaugwa mudare kana mauya kudare patafamba pana baba vepapo apa vakanga vachiramba kuenda kun'anga nevana vavo handiti vanhu vanozodzoka muno vachigara apa kuti vedu vemambo makatibatsira chandinoda ukama hwevanhu nokuti haugezwe setsvina vatete vanoramba vari vatete venyu varume da kukuudza vazukuru venyu avo ramba vari vazukuru venyu nokuti vakaberekwa navatete venyu handii imi mukaramba vatete venyu madzimai enyu imi nevana venyu havafe vakavada kana vavaramba kureva kuti havachisina ukama nechi nemhuri yakaberekwa navatete mhuri yenyu maiuraya musha usina muzukuru hausi musha munohurana sei munohurana sei haufambe handiti saka ndoda kuti pamunenge maronga pamunounza mombe nehwai kwamambo mombe yavatete nehwai yamambo motouya toronga kuti takutangira papi nedare redu tokupai mapurisa edu varipo apa kuti right muri kutanga nekupi kwete zvekuronga kuti toda kuzoenda kwanhingi toda kuzoenda kwanhingi aiwa tina zvatiri kutaura ukanzwa nhoroondo yangu kunzi ah, nhoroondo yen'anga yautaura iyi yakadai handiti hakuna chakanaka chatingabe munhu anoponesa munhu haana kufita munotongozonzwa kuti ah munhu apona zvechokwadi handiti musatarise n'anga dzine mbiri piano hmm? Eh. Ndiri mwana wamai ivava kunzi vatita mwana ndiri mukwasha wavo ndinoda kuti dare rinorizive kuna mai avo ka mm. ava ndi vana sekuru rambai muri vana sekuru eh. rambai muri muzukuru ndizvo ndinoda kuti dare rinorizive kuti vana sekuru ava vachiuya kuzotora vatete vavo hmm. vakaita ruzha rwakasiya mavanga tikaenda kumapurisa saka no totaura kuti tabva ikoko titori nenyaya ine dheti rekuswera mangwana kuenda kukoti koti yekwamajor street eh. iwewe uri muzukuru eh. mumusha umu asina kana eword to say munyaya dzacho eh. dzevanhu ivavo ndoda kubatsirai hmm. nokuti haufanirwe kusara uri muvengi mumhuri yevanhu ivava vatete vava nemwoyo wavo kuziva kuti vana ava vanoyanzvadzi yangu vakatadzirwa navo but ndo vanovanunura kuti ah, izvo swadza vazi kuti pane vanhu vakanga vachivainfosa kuti sungisai vanhu sungisai vanhu ivo mwoyo mavo vachiti haakana vana vehanzvadzi yavo saka isusu kushanda pachinhingi icho pachibhanditi ndoti matara akuchibhanditi dare redu kana munhu uri wrong kwamajustreet kuno futi uri wrong saka manzwa ndichitaura kuti ndinoda kuti mubhadhare mombe kuna vatete yekukumbira ruregerero kuna vatete vanhu venyu handiti kusungisana kumajustreet koti uyo anoenda kujere zvoshandei zvoshandei hazvina zvazvinoshanda kwatiri matare edu echivanhu. Isu tinoramba tichivakiridza chi but kana munhu akanzi arepa munhu kana kuti muda kuti mwana aroorwe iye ari mwana mudiki, musafunga kuti kwamambo munosvika muchihwina. Handini mapanzwa, munosvika muchisungwa straight. Saka manzwa ndataura kuti vakomana hamutsamwe zvekubata matemo, imhosva, munosungwa. Handini but ini handikurudzire kuti vatete vamire vachi ndakanovasungisa ini. Kana ivo hanzvadzi dzavo dzakafa dzacho dzinomirisana navo kuti hazvisiri izvo zvawakasarira. Kusara kwavo mumhuri yavo avo hakusi kuchenjera kwavo. Mwari vane chekuita navo. Zvinoda kukuudzai, hakusi kuchenjera kwavo, hakusi kuchenjera kwavo. Mwari ane chekuita navo. Ndo vakanyorerwa kuonana neminana yese iyi, kuonana nemiedzo yese iyi iri pazita ravo, kunzi ndiwo uchasara uchiona vana vakasiyiwa naSamere, vana vakasiyiwa naJohni, vana vakasiyiwa nechi, vamwe vachakurova. Handiti? Saka please, please, panoitika chunhu tisati tamhanya kufunga kuti kusungisa munhu ndokuzvipedza. Ngatigarei pasi seukama. Vavasungisa ndokuti guva riya risiri pano rabva. Teererai, ndati mavasungisa vaenda kujereka, kasi guva rabva here? Handiti chiri kuda kubviswa pano iguva risirire? Saka mambati endai mutiye zvakati mugodzoka. Mukasungisa vanhu tagadzirisei nenhau yeguva racho? Kana guva iro rakavigwa mutorwa mumusha menyu, ndokutaurirai ndiri pano, ihama, nokuti maiziva kuti iri hama yenyu, but panogona kunge isiri hama yenyu zvechokwadi. Zvinorambirwei? But hazvidi hondo chete chete tete. Pamusoro vedare, kuvasungisa hatina kuvasungisira nhau yemutumbi. Takavasungisira kutyora vanhu, kutyora vana pamba. Ndo nhau yavakatyora ava vamuri kuona vakatyoka mabhonzo mairi ipapa. Ava vakatyora, vakatyoka yo baba vangu. Vachigwa navo. Ava vakangosvika vakangoataka mhuri yese. Panotori nevana vaviri, umwe ane 1 year, umwe ane Right. Chinzwa, ndikubatsirei. Ndati nyaya dzekumakotsi inyaya dzechi dzekumakotsi. Munhu akasiya aponda munhu pano, iye achienda kunosevha nyaya yake yekuuraya munhu uko, veukama tinotogara pasi titaura kuti ripai ngozi. Handimoziva ee, ripai ngozi. A man for himself. Hatina patiri kutombovareverera kuti urayai nekukuvadza vanhu. Saka manje mambati hazvibatsire chinhu kugwa. Kurwa kwamakaita ikoko kwairwiwa nenhau yekuita anti kuramba chinhu chiri kuonekwa nevanhu vese kuti chinhu hachina kumira zvakanaka. Handiti ukazunguza musoro ndichitaura, it means uri kuramba zvandiri kutaura. Ndiri kukuudza kuti hondo yakauya nekusawirirana pamusha. Mune musina kuwirirana. Mune makore mangani kanzi vanhu makarwa makore ose here, kuti makarwa gore one kana kuti makarwa zuva one? Mukwasha, hondo yakaitika makore ose here atakaberekwa? Zuva rimwe chete ndo panenge pakanganisirana vanhu, handiti? Saka tikafanira kuremekedza nyaya yekuti ko takamborarama makore ose aya sei zvakanaka, zuva nhasi iri zvaradairi toriremekedza kuti hata totanga hondo kubva nhasi kusvika takafa, hakuna zvinhu zvakadaro. Pamusoro yechangamira ngezi. Taurai nevamwe wakusvaka. Ini ndafara nenyaya yataurwa namama kuti vanoda kuvaka imba musha wenyu neukama hwenyu. Ndofunga musi wauya mai avo muchipatara Kadoma General ndandirimo, ndikataura pakati pevasikana pano hwana wandakataura naye, ndikakuudzai kuti nyaya yenyu yekurwa iyi ndeimwe nyaya, haitongi kwamambo, asi nyaya yekuvaka musha wenyu, musha wenyu uchanovakwa kwamambo kana nyaya yenyu yaenda kwamambo. Ava vaita zvakanaka muchiti mai vedu vakakidnepwa vakanomwiswa mudzepete kwani kwaTasva. Pane akataura neni pavasikana, ndizvo handiti ka? Ndikakutaurai kuti aiwa, nyaya yenyu mama vanoita zvakanaka, kana vakamuiswa mudzepete vachaita zvakanaka. Hanzvadzi yangu yanga iri pamubhedha wanga uri apo, ivo vakaiswa pamubhedha wanga uri panext, ndandirimo muchipatara, right? Saka nyaya iri kutaurwa namambo ndeyekuti hondo, mushure mehondo pane inonzi reconciliation, tarwa asi ngatichigarai pasi tione kuti tikaramba takabatirana matemo tinosvika kupi. Motowana nguva yekutaurirana mogadzirisana sekugadziriswa kwaita namambo kuti imimi vakomana mamusina mvumo yekuti munongedze tete kuti zvakati ndobva vanzi shamu ndafara kuti vakomana vagamuchira chi shamu yavo mhm. handiti ka regai vakomana vaite chikamu chavo vapedza imi hamusina kodzero yekuti mungofamba kuenda kwamunoda kudzin'anga semaonero aita mambo vachitaura ndichinzwa inenzwe dzangu makuchidzoka mudare ramambo ngezi handiti ka nezvinhu zviya mupa tete zvinhu zvavo mochikumbira kuna mambo kuti mambo taichikumbirawo kuti mutipewo gwara tofamba takananga papi mopiwa zvekuita namambo ah, havaripo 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 iyo yekukoti ndeyekukoti inongosvika ichinzi aiwa kana iri public fighting kana iri find kana chiri chii moita saizvozvo asi iyi nyaya yataugwa namambo ikoshesei hama dzangu ndatenda pamusoro pamusoro musati maita mukwasha ibva panyaya yana sekuru vako chazvara ropa risizvarwa ibva zvachose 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 usambo chako kungoteerera chete usambopinde kana chimwe chinhu Zvinhu zvokukama zvokupindukira. Ndaitovarandutsira kuti vasava. Eh, ndati zvinhu zvokukama zvokudii? Zvokupindukira. Right. Ndonga kuconclude nyaya yedu. Tapedza takupedza. Hatidi tange futi. Ah ah. Zita rangu ranga ririmo. Ma? Zita ravo ririmo mumabhuku. Taurai taurai. Eh. Ndangonzwa kwai. Kudzai voice tinzwe. Ndangoa kwai uyai kudare. Mm. Ini chandinoziva ndataura ndabata bhaibheri raMwari. Mm. Chandinoziva pavana ava. Ini ndaigara kuZhombe. Ndokwatakakurira. Kuzhombe. Kuzhombe. Zowa. Zhombe. Kwakakurira vana ava. Mwana uyu takamuona ari kwaChimuka. Kubva akadai iye Jotamu wacho. Mm. Ndopaakakurira pamba pevava. Mm. Ini ndinoera moyo asi baba vangu havasi vokwaSunga. Mm. Asi taigara ivo vaigara laini kwanhinguro isu tigara laini kwahozhera. Ndokuzivana nevana ava. Ndonya. Right. Eh, nyaya yekuti Jotamu ihama yenyu kuti haisi hama yenyu ndoyanzi ini ndine matare anoda kufambirwa. Hatisi kuitaura nezvayo. Nyaya yekupikisana kusvika masvikana kumatare edzimhosva ndoiri kunzi namambo inofanira kuti vanhu mumbosiya pfungwa iyo nekuti chinhu chamuri kurwisana nacho kana chiri chevhu hapana anohwina rinohwina ndiro kuhwina kwaro mambo vana ah, ukama apa unopera nemasekuru nemazukuru ngozi inodzoka munopera one by one muchipomerana asi muchipera vanhu ndekugadzirisa saka ndoyanzi vakomana pavanouya nemombe yambuya mutemo kuti mashoko iroro rakashandiswa riripwe hamusi mekutanga vakawanda vanouya kuzoti chenure shoko iro rinochenurwa iri panochenurwa shoko iro vakomana vanogara pasi namambo nemiwo gogo munee muripo pochirongwa kuti tinoda kutsvaga chokwadi chekuti jota mwana wemucha kana haati wemucha kana wanikwa asiri wemucha motobatana futi kubisa Jotamu muchimuendesa paanofanirwa kuti aende asakupandukirei. Kana ari wemumusha panenge takahusha marunda nesoritsori morotanga kurova guva kana raJotamu wacho hamuna kurirova. Zvese zvichabva muno mofisi yenyu. Munobva mudare ratenge chadi tichitaura. Pamusoro yedare. Ndandichida kubvunzawo kuti wainoita mari. 100 dollars. Waine ng'ombe i 400 zvese. Mombe 300. Wai 100. Zvakachipa zvokwamambo. Right. Saka panyaya chandakukumbirai chandakukumbira muchisimuka chamava kusimuka muno chandiri kukumbirai kana makusimuka muno ivai hama manzwisisaka muzukuru ava ndisekuru vako sekuru mwana watete vako haana kwaanoenda vakomana ava ndaatete vedu ndibaba wenyu vatete ava vana venyu mova neumwe kubvira izvozvi muchisimuka muno endai panze apa padho apa muine umwe muchikorekta mamistakes munhu wega wega eh, kunyange akatadza kunyange asina kutadza wapedza zvibhakera. Unenge wakuzvikorekta pauri wrong wega. Wotoenda kujeri wega uri zipaipe zvishuwa ndangoramba zvangu ndakabanda shuwa. Chinje ndakachiviga kwambatsera naizvichuwa ndakatora. But handingataure koti kuti ndakadii ndakaba ndandozoenda kujeri. Asi unenge uchiziva kuti wakadii wakaba. Saka nemashoko iwaya mashomanana nyaya yenyu haina kunyatsopera but haigoni kupostponwa kudate rakati panozouya vakomana muchiya nemari mombe yatete venyu pane urongwa hwakati kurei hwatichadii hwaticharonga saka pamusoro yevedare inini ndandichiti mari iyi ndinouya nayo mangwana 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 munouya mangwana saturday Eh, mangwana Saturday. Ameno. Eh, vanenge varipo. Ndiyo sainisi ava vakamhangana naatete ava namaini vane dhuku jena ava. Saina ivava. Kukasira kwenyu ikoko. Ndokutogona kufambisa zvinhu. Kwenyaya. Tisainonokera. Eh, vasikana ava ndivana sekuru venyu kana vakakoshawo vanowanikwa muvanhu. Vasumudza bhaibheri saina yako. Zvazvinoita kuva kumasikana changoipa kurovana kwamaitera muromo wekunyache matotuka dare rino unozopa mbudzi dzausingakwanisi kudziwana mumunhu.